Welcome to the Royal Impact Church Global Podcast. We are ambassadors of the Kingdom of God through Royal Priesthood Revolutionary Teachings. We believe each one of you can be encouraged into royal ministry. So be still and be transformed. Victory, victory is a shout. Victory, victory is a shout. Victory, victory is a shout. I will shout, I will shout. Yeah, I will shout, I will shout. You crush the enemy and the mighty. Victory, victory is a shout. Victory, victory is a shout. Yes, I will shout a shout of praise when I know you crush the enemy and the mighty. I will shout, I will shout, I will shout. Yeah, the enemy and the mighty. Victory, victory is a shout. Victory, victory is a shout. I will shout a shout of praise when I know you crush the enemy and the mighty. I will shout a shout of praise when I know you crush the enemy and the mighty. Oh, producer, hallelujah. Oh, yes, hallelujah. Oh, simuza muokako. Unokuzoza kwa mwari kuripana. Ndiri kukunzwa. Kautaura nendi, mtaura nendi, kwa usingatauri tenda mwari na masoko ako. Taura nendi, simuza muokako. Oh, thank you, Holy Spirit. Jesu ngakuzwe muno. Jesu ngakuzwe mudunurose rino. Mudunurese Harare. Jesu ngasimudzwe. Muzodziwa nokuzodza. Iye akamuka nezuva retatu. Anobata ushe pakati pavavengi vake. Ngabate ushe. Ngabate ushe. Mhepo yaMwari ngaifambe. Ngaifambe unganidze vanhu vasingazivi Jehovha muRoyal Impact. Ngavaunganidzwe vaite zviuru zvamazana. Vaite zviuru zvamazana. Vasangane mudzimba. Vasangane mumastadium. Vasangane mumakapani. Vasangane mumabhasto. Nezita raJesu. Vasangane mumisha. Kuphinya kwa Jesu. Oh, ramarandarandarada. Zumerandorakazata. Hallelujah. Hallelujah. Kana une dambudziko remoyo, kana une dambudziko remoyo uri pano. Uri pano, of course, une dambudziko remoyo. Yani kuna matiri. Une problem yomoyo. Moyo wako unokunetsa. Unozvinzwa. Pamwe wakatoenda kwa doctor wakudza kuti une dambudziko remoyo. Kana une moyo unorwadza. Famba. Ndakunamatira. Une dambudziko remoyo. Unofanira kunge uri kuside uko. Une dambudziko remoyo. Moyo kana kuti zvine zvokuita nomoyo wako. Zvokuti unovhunduka. Let's pray for you. Let's pray muzita raJesu. Ndoraira kuzodza kwokuporesa muzita raJesu Kristu. Iwe moyo ndokuraira. Pura nezita raJesu Kristu. Nyarara. Nyarara. Kutya utame. Kutya usauyazve. Kuvhunduka. Yamabuda mari. Muzita raJesu Kristu. Thank you, Holy Spirit. Amen. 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 Hallelujah. Tirakwasa imese musara Jesu. Amen. Tirakupinda musoko raMwari Max Katani. Tirinzwe. Kuchechi kunouya uno notebook yokunyora zvauri kudzidza kana wadzokera kumba. Kana une phone inonyorwa manotsi, it's okay. But muno tinosimudza vadzidzi. Hatidi vanhu vanongouya kuchechi. Uye hatidi vadzidzi sezvamunodzidziswa kuchikoro. Kuti iri gumbo remhashu.
kunge musingaridzi kuti this is father. Hatisi kuda kudzidza kwakadaro kwakapusa. Zvonodzidzwa zvausingashandisi. Zviunzwa kunzi the longest river in Africa is the Nile River. Hazvina basa rose newe izvozvo. Hazviunzi sadza kumba. Nyangwe wakura haumbofa wakaenda kuNile kwacho kuti unoriona. Ini ndikatotaura ndakatoona rimwe humwe hwacho. Nile ine tuka. Imwe inobva kuEthiopia, imwe inobva nayo Uganda, Tanzania. Two dzinosangana one big river. But vamwe hatimu takambowana kana Zambezi chai totofa muno tisati muona Zambezi riri pamhiri pasera. Hatidi kudzidza kwakadaro muno. Toda kudzidza kwokuita chiKristu chinhu chaunorarama mazuva ese. Amen. Takanga kuudza vabva vanga vari pana. Musangwarirai vanhu. Takazviudzwa gore rechitanga kuti towards this time kuna vanhu vachafamba vachipira vanhu vachingoita zvakasiyana siyana. Haikuna kutrasta munhu wausingazivi. Hauna right yokumumhoresa nyangwe wakadai uruku rwake. Iwe dzorera rwako sure. Anoda kumhoresere kana asingakuzivi. Muri kundinzwa? Zvakarurama zvoda vanhu vakashinga kuti vazviite. Hazviitwi namakwara. Unobigwa. Ndio mwana wangu anga ari pana akabigwa foni. Akamhoresa munhu. Saka ndaimubvunza kuti unomhoresa munhu nguva yeCovid waimhoresere. Imunzi amhoresi vanhu. Iye anenge achiziva zvaari kuita but iwe unenge usingazivi. Muri kundinzwa ndokutaurirai. Musatrasta vanhu vamusingazivi. Be very careful. Mwari zvaanotaura zvinoitika. Saka iwe unofanira kungozvingwarira kuti hazvikuvhiringi upenyu hwako. Tirikutoseka? Hallelujah. Kana mumba mako unokonaka stranger ichipinda mumba mako asana newe parodi abva anyemwerera abva mugarise panze kuti amira ipapa. Mazana achambonetsi kune COVID. Nekuti ipapo pamakatosvika patokwana. Unoishandisa as a protection kwauri. Muno kana uri muno muRoyal Impact haimbokubati. Nyangwe munhu akakuhotsirira naye haimbokubati. Muri kundinzwa? Kwete kuti ndati unotsvaka anokuhotsirira. Pandikoti nyangwe akakuhotsira akati mai wee ndahotsira manje uchaibata ndine COVID. Mutaura kuti ine haindibati. Ndakatengwa neropa raJesu. Amen. Nachitaura pamusoro pemesi nhasi. Mesi yaugare pasi tiri papa. Hallelujah. Hallelujah. Kauda chair zviri kwauri. Kauda sofa. Kana wabva uchifambisa zvandaona uchiita unokwanisa kungorara pasofa ipapa. Unzi wakuridza ngondondo. Upedza woshereketa. Ukamuti ungorara kuti handikana ndandakasvinura. Ari kunyepa anga arara. Saka mangwanani anaye toda kupinda musoko raMwari. Ndakuti mugare pasi. Ndakuti muzive kuti kwanya maita enyu. Ndakuti muzive kuti chinhu chikuru chaungaita. Leslie ugare pacheya yangu. Hauzowi musoro futi kubva nhasi. Ndakunyatsoteerera soko uchigara pasofa rasiyiwa na ndakuti munyatsoteerera soko ranichakudzidzisai. Soko rinoshanda. But the chipiri choga choga tinomunamato watinoita. Ende pano ngochipima life. This week one of our pastors ndiye anenge achinamatisa pa platform. Tichaputa alternate vafundisi vachiuya vachinamatisa pa platform ye Facebook. But vari munzvimbo mese muno munokwanisa kuuya kuzonamata pano. Munenge muchibhima apa nainga. Vanenge vachitobhima muchitoona munhu wacho ari kunamatisa vanhu. Friday tine teaching yatinoita
vanenge vachibhima futi. Asi kana muchigara kusina vamwe kana muri kure nokunoku, munounganidzana seboka, moteerera pamwe chete. Usateerera oga. Mukateerera muri 5, munhu haambouyi kuzokutorai muri 5. Amen. Kana kumisa zvamuri kuita. Munhu ari ega haana simba, vaviri vanopfuura mumwe. Satapinda musoko raMwari. Iti ndozvisa kuna She. Tosikataurei ndozvisa kuna She. Ndokusoko renyasha dzake iro nesimba rokundivakisa nokundipa nhaka pakati pevakaita vatsvene. Nokudzira munhu vari pedyo newe, kunyange vari pamafoni vaya, nokudzira vari pedyo newe, kuti ukaona zvisingaonekwi unogona kuti hazingagoneki nezita raJesu. Ombera maoko kuna Jesu, pururudza ridza muridzo. Hallelujah. Tachitaura pamusoro for July wese. I think July na August kusvika nhasi. Tanotaura pamusoro pokubwinya kwaMwari. Asi nhasi toda kuona kuti iko chinombopa kuti Mwari abwinye chi, kuti inini ndigova nokubwinya kwacho pese pandinoenda. Saka kubwinya kwaMwari uku, nokuti nyika yakuzara nerima, asi kubwinya kwaMwari kuri kubuda pamusoro pedu. Oh hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Kubwinya kwaMwari ndiIsaiah chapter 60 pamwe watakakuya nhasi. Ndiko takatanga ikoko. Kubwinya kwaMwari kuri kuuya pamusoro pedu. Kuna vamwe kwakatouya, hakuchauya. Kwakatouya, kwakauya pamusoro pedu. Hallelujah. Muri kundinzwa ndiri kutaura? Kwakatouya kubwinya kwaMwari. Kubwinya kwaMwari kunouya nenhano dzandinoita inini. Hakungouyi nokuti wagara muchechi. Sana mukoma Jeremiah, upenyu hwavo hwose vakangotokurira muchechi. Ndivo vanotova vakuru vechechi. Amen. Amen, amen. Vanhu vazhinji vakatendeuka sure kwavo. Ivo vangozvarirwa muchechi vachingokura zviri zvikomana. Zvikaita majaya kusvika varoora. Svika vana vana vavo. Kuna vanhu vobva vakadaro vari muRoyal Impact. But kubwinya kwaMwari hakuna kuti wagara zvakadii muchechi. Kune zvinhu zvaunofanira kuita. Chinhu chokutanga, unoteerera kunzwa soko raMwari. Ndo rinokupa kutenda, wobva watenda. Kechipiri, unofanirwa kokutanga dati unoteerera kuti ugotenda. SaAbhurama akateerera akanzi naMwari, enda kunyika yausingazivi. Fungaiwa akafamba achienda kunyika yaasingazivi. Enda akafamba kwenguva yakareba, mamwedzi akawanda. Vanhu vachibvunza kuti uri kuendepi? Achiti handiri kuenda kunyika. Iri kupi? Handiizivi. Mwari achandiratidza kana ndasvika. Kutenda kaiko. Saka kufamba naMwari hausi kufamba nezvaunoona. Unofamba nezvaunonzwa kubva kuna Mwari kana kubva kusoko rake. Chechipiri, Abhurama akaona kana kuti akaziva chinangwa chaMwari muupenyu hwake. Oh hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Muripo here vana vaMwari? Aunda kuti mbonamata kuti Mwari ndipei kuzarurirwa, ndipei kunzwisisa, ndipei kuziva kwomuchinjikwa waJesu. Namata ngati namata ito so tinotenda. Baba tinonamata.
muzita raJesu akamuka kuvakafa, muzita raJesu akatitenga. Tinomatira mweya wokuchenjera, mweya wokuzaruka pakuzivai. Nesimba raJesu akatida, akatitenga, akatiita vatsvene. Nesimba raJesu akatidzukunura, akatiruramisa, akatipa kukunda kwomuchinjikwa, kukunda kwaJesu, iye muponesi nomusununguri. Tinotenda Baba, tinotenda. Haleluya, haleluya. Kechipiri, Abrahama akaziva chinangwa chaMwari noupenyu hwake. Chaiva chokupiwa nyika, kuti nyika yose ndichakupa. Romans chapter 4 verse 13 inobva Mwari akamupa pasi pese. Nokuti muna Abrahama Mwari akadzorera bindu kana garden reEden zvaranga rakaita Adamu asati atadza. Saka iwewe wakatenda muna Jesu unokwanisa kutosika nyika yako kana nzvimbo dzaunogara kana dzaunoenda dzifanane nebindu negarden of Eden, nokuti wava nesimba raMwari, hausiri pasi pesimba raSatani. Mweya marudzi haichakutongi. Amen. Mailesi haafi uyu, muri kuzvinzwa? Haafi. Musambochema, muri kunzwisa? Kana kuzvinzwira tsitsi? Haafi uyu. Nhasi haambonzwi kuti musoro. Haikona kuchikidzikwa naSatani kuti mwana wangu akutofa. Aiwa, haufiwe. Kana kuna vamwe vaifa nomusoro, haafi. Muri kundinzwa? Haafi, haufiwe. Uchararama iwe nokuparidza ukuru hwaMwari. Kana usina kuita mapepa omuchechi unoaita nhasi, you are very intelligent. Use that brain kushumira Mwari. Muri kundinzwa? Musoro uchanyarara. From the time andopedza kuparidza panonenge watonyarara zvachose. But iwe haikona kutakura fiye. Nokuti fiye kutenda, kutya kutenda kwaSatani ndiko kunoshandiswa nevanouka vese vaya. Vanokuudza kuti uchafa, ukasadai uchafa. Uchafa after 5 days. Saka iwe pese pese paunenge uchifanira kuti ndichafa after how many days? Unenge uchiti ndopanda kwapera mazuva mangani? 5. Saka musoma kuti ndichafa mazuva mashanu, zuva rechifora kwasara 4 days. Saka iwe utoona rufu, saka uri kusika simba. Muri kundinzwa? Hakuna kuna warota zvakaipa ufamba uchishedzera. Ndarota ndafa. Ndarota ndafa. Uri kukusha masoko akaipa kuvanhu 5 vari kukubatsira kufa. Nokuti vese vachanoudzwa vavo 5 vataura kuti uye akati achafa, akarota afa, tete vake vakarota akafa. Iwe bva wataura kuti ina handifi, ndiri mwana waMwari, ndakatengwa neropa raJesu. Oh, hallelujah. Saka Abrahama kechitatu akabvisa chegumi chake, akava muchengeti wepfuma yaMwari. Nokuti mberi uko ndichakutsanangurirai kuti akava futi, ngowasa kunyora nyangwe asisiri muorder yandichapa, but akava muchengeti wepfuma yaMwari. Akachengeteswa pfuma naMwari nokuti akatanga kupa chegumi chake. PachiKristu hatichapi chegumi. Kupa chegumi kuomera, nokuti Mwari akapa zvose. Tadzidziswa zvakasimba mangwanani. Akapa zvose. Iwe kubvisa 10% hauna zvauri kutomboita. Unofanira kutanga kunamata kuti Mwari moda kuti ndibvise percentage yakaita sei. Vamwe muchanzi 20%, vamwe muchanzi 30%, vamwe muchanzi half, 50-50. Iwe 50, Mwari 50. But ukasvika pa 50-50 hapana anoenzana newe. Inguva chete. Within a short of time Mwari unenge waushaya zvokuita naye. Nokuti Mwari chaasina vachengeti vepfuma yake. Vamwe vanoita mari nokuuraya vanhu, vamwe kana vaita mari havachanamati Mwari wacho, vakuswera vachingotenderera, vachingotenga maproperty nemota, vachiita zvivi maproperty iwayo. But kana ukava muchengeti wepfuma yaMwari, maproperty unokwanisa kuzadza sezvaunoda pasi rese. Vazadza kutenga mamwe kuBritain, mamwe kupi uchirojesa vanhu vachikutumira mapounds kuno. Unokwanisa kukazvirambidzwa izvozvo. Oh, hallelujah. Ngazvive mugomwe munhu ari panapa.
ingazvive mugove umwe munhu ari panapa. Saka akava muchengeti wepfuma yaMwari zvokuti paakanzi Mwari ndipe mwana wako 1, Isaac iye oga haana kumboramba. Uye akafamba mazuva 3. Pese paaifamba akapiwa mukana wokushandura pfungwa dzake. Ati Mwari ina handichati 3 days. Yeuka kuti aimboraraka. Para akafamba kusvika anokwira gomo. Haana kungomuurayira pabani pakaenzana. Akatokwira gomo rinoita kukwira. Remember, akanga about 113 somewhere. Anga about 124 years old. Ndio akanga makore ake. But between 120 zvikwira. Para akakwira gomo nomwana wake. Mwari akazoticheka kumuuraya. Saka Mwari akabva amupikira akati uchava muridzi vamasuo avavengi vako. Pandinoita nhano idzi ndinotanga kutonga nokubata ushe pamusoro padhiabhorosi namabasa ako ose. Iwoyo ngave mugove wako nezita raJesu Kristu. Iti amen, iti amen. Ndauti mutaure neni mangwanani pandokuparidzirai. Kechishanu Abraham chapter 19 akava munamati. Mumiriri waMwari panyika. Uya kumunamato. Uya uzoita all night yako pano wega. Haikuna kunamata 10 minutes. Hakusi kunamata kuya. Aiwa, namata zvokunamata. Zvotonova 1 hour, 2 hours. But kana uri woga dzakawandisa. Tuesday tine prayer pano. Munokwanisa kuuya totanga na 9. Topedza kuma 1122. Tonamata. Tichinamata pano. Kunamata kwa utodzidzigwa. But Abraham ndiye wokutanga watinoona akanamata usiku hwese. Achinamatira Sodoma neGomora. Nedzimwe maguta 3. Vana Adama ari ipapo kanoverenga Bible Noah 1. Akazopiswa nomoto naMwari. Nokuti kwakashaiwa vanhu vakada kutendeuka. But Mwari akanga apa mukana. Abraham anamata. Mwari akati handiri paradzi. But akashaiwa vanhu vanga vakarurama imo. Akangowana 3 chete. Ndio vakawana. Abraham anga agumira pa10. Kunamatira nzvimbo dzamunogara. Kuti Mwari tipe nzvimbo ino. Vanhu ngavatendeuke muno. Kutodzanya kutsvaga Mwari. Munoona vava kutendeuka 1-1. Vatendeuka 1-1. Mwari ndo zvaanoda noupenyu hwedu. But Abraham akaenda mberi. Akava munhu akatendeka. Mwari akati uyu mudzidzi wangu. Ndinoziva kuti kana ndikamudzidzisa anozodzidzisa vana vake. Mwari angataura izvozvo here pamusoro pako? Una vanhu vari kudzidzisa here makore ose auya kuchechi? Nguva yese wakatendeuka. Una munhu wakambotendeusawo ukamudzidzisa here nzira dzaMwari? Vatongoya kuchechi. Unoona kana uda kuchengetwa naMwari muteerere. Abraham aiva munhu aiteerera kusvika paupedzisira. Abraham akava munhu akatendeka. Mudzidzi, kutendeka ndiyo chimwe chacho. Akava munhu akatendeka. Unogona kuva shamwari yaMwari here saAbraham. Mwari anoda kuva shamwari yako. But iwe ndiwe unosarudza kufamba naye nenzira yake namakwara ake sezvaanoda iye akazvinyora mushoko. Unokwanisa kuzviverengera wega. Unongorinzwisa harina kumbowa maBhaibheri. Rakangooma chete kana wapiwa magirazi echechi. Unonziverenga wakatatata namagirazi edu. But ukangoriverenga rakadaro harinetsi kunzwisisa. Mwari haanetsi kunzwisisa nokuti Mwari anotida. Hallelujah. Saka nhasi tiri kuenderera mberi tichitarisa kubwinya kwacho. Saka Bible inotaura kuna Exodus chapter 33 verse 13. Zvino kana ndawana nyasha pamberi penyu, chindiratidzai nzira dzenyu kuti ndikuzivei. Ndiwane nyasha pamberi penyu, rangariraiwo kuti rudzi urwu ndavanhu venyu. Exodus chapter 33 verse 18. Dzakanyogwa pashona nechirungu paboda. Saka Moses ndiye aitaura panapa. Moses akanga aona zvishamiso zvaMwari. Mwari akanga amudana ane 80 years. Akati chienda unoparidza. Enda akaparidza 40 years achitungamirira vanhu. Saka Mwari
anodana vanhu haanonoki, haakurumidzi. Akadana Sameri ari about 13 years ikoko. Ndokwaakadanwa naMwari. Mwari anodana vanhu paanoda, nguva yaanoda. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. David akadanwa ati kure. Vanhu vakawanda vakadanwa ati kure. Ishe Jesu vakazodanwa ne 30 years. Vakachinda unoparidza. Saka Mwari anodana vanhu pese pese. Ndira kuti ndikuudze, hausati wanonoka kuuya kudavira kudana kwaMwari muupenyu hwako. Oh, hallelujah. Mwari anoda kushanda noupenyu hwako, uye unogona kuva shamwari yaMwari. Ukaita shamwari yaMwari, haufa wakashayiwa chinhu panyika. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Mwari ngaatibatsire nhasi. Saka Mozisi akaita zvishamiso 10 pamberi paFaro. Mvura ichishanduka kuita ropa, matatya achibuda pese pese, mhashu dzichiuya dzakawanda, mvura ino mupande nomoto nechimvura mabwe zvakasangana nguva imwe chete. Kuchipisa uko zvichiita mheni, amen, kuganda guruva mudenga kuita unyunyu kunoruma vanhu. But Moses anoti aiwa, pavhesi yavo, pavhesi 33 verse 18, iye akati dondiratidzai henyu kubwinya kwenyu, dondiratidzai henyu kubwinya. Saka zvireva kuti zvishamiso zvokuti Red Sea yakasemuka napakati. Bhaibheri inobvara kuti mvura yakagwamba, iti froze nechirungu, kugwamba kuoma, ndozvonzi kugwamba, yakaoma funga ice, mbudzi dzichikwizira mumadziro emvura isingadoni. Munofanira kufunga nokuti yakanga funga kuti sea yakadzika zvakadii. Vane Google vanoda kutogugula mukatiudza kuti Red Sea yakadzika zvakadii. Inenge iri mudenga umo mvura, vachifamba napakati vachienda, vamwe vaimhanya vachitya kuti pamwe ingangodzoka. Mozisi akaona zvose izvozvo, but ndiye Mozisi anoti ndiratidzei nzira dzenyu, ndione kubwinya kwenyu, ndikuzivei. Ephesians chapter 1 verse 17 nobva yatotaura kuti Mwari washe wedu Jesu Kristu, baba wokubwinya kukuru, vakupei mweya wokuchenjera nokuzarurirwa pakumuziva. Saka kuti tizive Mwari nokubwinya kwake, tinofanira kutonamata, tinofanira kutomutsvaga. Kana mukamutsvaga munomuwana, kana muchimutsvaga nomwoyo wenyu wose. Saka kuno munhu anongoita wokamunamata, haambokunzwi Mwari. Bhaibheri inoti pamusoro paIshe Jesu Kristu pachapter 5 verse 7 yaHebrews inobva yataura kuti akauya kuna iye aigona kumugwira parufu nemisodzi, neminyengetero, nemikumbiro, kuchema kukuru, nemisodzi. Riri kutsanangura Jesu Kristu pana Hebrews. Moya barabuda. Indivaza nechirungu neshona kai. Pota wachisashona mo. Saka Jesu akanamata pa mazuva ake enyama, akauya neminamato, neminyengetero, nokuchema kukuru, nemisodzi. Reshona rinoti nokuchema kukuru. Oh, hallelujah. It is more accurate, by the way. Saka haanangonamata chete. Kazhinji tonga tiri kunamata, hatisi kunamata. Tichitaura Bhaibheri chaicho. Vatendi vamazuva havanamati. Vanonamata ma 5 minutes. Mess. 10 minutes. Otofunga nyama. Otofunga ameno zvaakufunga. Zvangosiyana-siyana, ototi amen. Kana uri munamato wamanheru uya, vamweni vatuti tauda kunorora mani, tauda kunorora. Zvekuti hamumbonamati, hamunzwiki, murundinzwa. Madhimoni ane nharo, anoramba kuenda, kuti handendi. Kutoti buda, kuti handendi. Funzai vana mai murenja. Nhasi kuno munhu anoda kudhilivha, unosara. Nzara yose muchada kuti kuu. Vabvunzei, rinonapa kuenda dhimoni kuti handendi. Rimwe zuva takambodzinga dhimoni kutanga idzo nguva dzinoidzi.
Ngatinamata kuridzinga. One andizi kuti aivapo here. Kana aivapo akazotiza. Nokuti vanhu vakazotiza. Vakomana vakasanda akatoti hakuna ari kuenda pano. Riripo. Mwari akati ndirumbidzei. Riende. Rakatomurumbidza Mwari so. Rakabva rabuda rabva raenda. But guess what? Takabva pano manheru. Richingoti handiendi muri vanani. Ndakasvagwa ndiripo ini. Ndakapinda ndikana mwana kadiki kane 2 years aka. Handiendi. Ndofira pano. Zvichiramba kwete. Iwo kunonamata 1 minute. Woti zvinonaka chirudzi. Kubasa kwako uri kumboshanda maawa mangani kuti zvikunakire. Uri kushanda minute uchienda. Saka hatatofunga zvokunamata. Totonamata kuti kubwinya uku kuye. Totonamata. Mbozvitaima pakunamata. Mbona kuti unoita maminutes mangani. Kana uchinamata less than an hour, hausi kunamata. Unofanira kupfuura hour zuva roga roga. Kana wanamata hour watombotirai. Oh hallelujah. Munhu anoti handina nguva. Unayo yakawandisa. Une time yasiri kumboshandisa. Time unoona zvisingakuvaki, zvisingakusimudziri, zvisingakushanduri, uchitaura nyaya zvisingakubatsiri, zvisingakuwedzeri upenyu. Nokuti kuenda muvapo hwaMwari kunotyisa vazhinji. Vanobva kuti hatigoni kunamata. Pano tine bepa rakanzi munamato wavadzidzi. Unokwanisa kuripiwa bepa iroro. Unotanga kurishandisa takatsanangura kuti unonamata sei. Tofanira kutoita matimu okunamata, magrupu okunamata. Vanhu vanotouya usiku hwese. Tiiti vanhu vanonamata usiku hwese Monday, vamwe Tuesday, vamwe Chitatu, vamwe China, vamwe Chishanu, vamwe Mugovera, vamwe Svondo. Month end tese tobva tauya torova ndima tose one day. Oh hallelujah, hallelujah. Muri kundinzwa? Kada kutoona shanduko muupenyu hwedu, toshandura chiyero chokunamata kwedu. Nokuti mweya inoti handiendi. Munayo mweya. Inotokuteera nyange watendeuka. Inofamba pasaiti pako. Uchifamba. Zvokuti ukaenda kumuprofita so anonokutaurira. Vanoshopera vaya kuti wamhanya pakati. Wafamba wakadai nerodi so. Ndakuona. Zvotokutsanangurira. Wototi anoona nai. Aiwa mafamiliar spirits ari kumutaurira nyaya yako. Nokuti munhu wese anawo maspirits anomuteerera. Asiri kunyange asiri maari. But vazhinji venyu ndosaka mutadza kutamba muchechi. Madhimoni anoti ungasimudza gumbo muchechi, gara pasi. Dzikama. Kungonoti ridzei kambo uku. Pinduruku. Hautambozivi kuti ndiwe. Ende namastairi acho unotamba ipapo. Vanhu vanokashamara. Renge chikudzidzisa kutamba futi. Saka unotonamata kuti uputse mweya yawakaipa. Hallelujah, hallelujah. Kupforera kuripo. But unofanira kutonamata. Pasina izvozvo hapana chinoita. Saka Mozisi panapa ari kukumbira dondiradza henyu kubwinya kwenyu. Mozisi akaona nokuti angaona zvishamiso zvizhinji. Exodus inobva yatiudza chapter 35 verses 5 kusvika pa7. Jehovha akaburuka ari mugomo, akamirapo naye, akadana zita raJehovha. Jehovha akapfuura pamberi pake adanidzira achiti, Jehovha, Jehovha, Mwari azere nenyasha nengoni, anonoka kutsama, ane tsitsi huru nezvokwadi, anochengetera vana vane zviuru zvamazana nyasha dzake, anovakanganwira zvakaipa zvavo nokudarika kwavo nezvivi zvavo, asi asingapembedzi munhu ane mhosva. Hallelujah. Ausimudza maoko ako unamate kuna Mwari. Taura kwari, taura kwari, taura kwari, taura kwari. Taura kwari, taura kwari, taura kwari. Onamata, simudza izwi rako. Namata. Baba tinotenda. Baba tinoda kuona kubwinya kwenyu. Tinoda kuona kubwinya kwenyu. Tinoda kuona kubwinya kwenyu. Tinoda kuona simba renyu. Tinoda kuona simba renyu. Tinoda kuona simba renyu.
tinoda kuona simba renyu. Muzita raJesu, muzita raJesu. Taura kwari, taura. Ndinoda kudzidzisai kunamata. Ndinoda kuti musimudze mazwi enyu, simudzai maoko enyu. Muri vechidiki vazhinji panapa, simukai netsoka dzenyu. Muzita raJesu, muzita raJesu. Baba, tonomatira mwoyo wokuchenjera, mwoyo wokuzauruka pakukuzivai. Baba, tizarure meso mwoyo yedu, tizive kuti kudana kwenyu kune tariro yei nefume yekubwinya kwanhaka yenyu pakati pevakaitwa vatsvene, noukuru hwenyu Baba hwamakabata muna Jesu muchimumutsa kuvakafa, hwamakabata muna Jesu muchimubvisa muguva, hwamakabata muna Jesu muchimugarisa kurudyi kwenyu kumusoro kudenga, kumusoro kwavabati, kumusoro kwamasimba, kumusoro kwovushe, kumusoro kwamasosa anotaukwa panyika, anotaukwa kudenga, anotaukwa pasi penyika. Baba, tanamata Jesu makamuisa pakakwirira. Tinokurumbidzai Baba, tinokuongai nokukunamatai muzita raJesu weNazareta. Baba, tanamata mwoyo wokuzarurikwa nemi, tizive kubwinya kwenyu, tizive simba renyu, tizive kukunda kwenyu, tizive ushe hwenyu, tizive umambo hwenyu, muzita raJesu Kristo. Haleluya, amen. Muona vhesi yataverenga iyaya yatiyo pamazuva ake, kana basi mazuva ake enyama, Jesu akauya kwaari nokushedzera. Haana kuuya nezevezeve. Muri kundinzwa? Aiti amen vana vaMwari. Haana kuuya nezevezeve, akauya achidana. Uri kuzvinzwa? Achidana. Kana usati wava kuchema, usati wava kurwadziwa, uchiti kuda kufa. Kana wava kushedzera kuti ndibatsirei, vanhu vanouya. Oh, haleluya, haleluya. Iprinciple youpenyu. Mwana paanosvakwa vanomurova kuti acheme, kuti ararame. Akasachema anoita abnormal. Kuchema kuri important. Zvikuru uchidana kuna Mwari, Mwari anonzwa minamata. Haleluya. Panapa tinoona Mwari ari kutaura kuna Mwari anoti Jehovha, Jehovha. Saka Jehovha izita resungano. Ndi Mwari akaita sungano newe muropa raJesu Kristu. Sungano ya Mwari haiperi pamusoro pako. Saka Mwari anotaura kuna Hebrews chapter 13 verse 5. Handingakusiyi kana kukurega. Ndinewe pese paunoenda. Isungano yaaneona. Mwari hachinji. Mwari hasokuti kana akatokuitira chunhu anozoti sorry, handakangana, handazochishayiwa, handaipa kuti ndingaachandipa andirasisa. Mwari haadaro, nokuti ndiye muridziwa zvose. Oh, haleluya. Ndewe sungano. Akataura kuna Isaiah chapter 43 verse 1 up to 3. Zvikati naMwari ndinewe, ukapinda mumoto ndinewe, ukapinda mumvura ndinewe, nyangwe moto ukaita sei haugoni kukupisa, nokuti Mwari ndi Mwari wesungano. Ndozvoreva zvinomirira Jehovha. Musangosenza kana kungoshanda mega, shandai mune sungano yaMwari. Mutaure kubusiness kuti iwe business tiri kushanda naMwari wesungano akaita nene. Zvandinoita ini zvinoendeka nokuti Mwari wangu ari pano. Oh, haleluya, haleluya. Oh, tinawo mufananidzo kamuBhaibheri yaMwari wesungano. Shadrach, Meshach naAbednego vakakandwa mumoto. Moto ukaramba kuvapisa, ukati hamuchini, nokuti Mwari akati ndinemi, mumoto Mwari ari muno. Saka moto, vanhu vakatovakanda mumoto ndo vakatsva. Mugove wako ndokuti Mwari wakatenda haagoni kukusiya.
ngave iye oga iye chete. Kana wakamborashika ukamboenda kung'anga tendeuka nhasi. Pachana matokupa mukana wokureurura uchibva watendeuka zvachose. Kana wakaenda kung'anga unofanira kutozoti mufundisi ndakamboenda kung'anga. Imurayiro waMwari iyoyo kuti tigopota uchikubvunza kuti hausati wadzokera here kung'anga. Kuti tikuchengete. Oh hallelujah. Kwete kuti tikufumire isati kana problem. Izvi zvezvi kutofamba. Nokuti ndimwe ane godo nesungano iyoyo. Nokuti mutemo wesungano yaMwari ndiyo kuti atyora sungano ngafe. Ndozvazvinoreva. But muna Jesu hauchaurawi wakugona kutendeuka. Oh iti amen. Iti hallelujah. Mukaverenga nyaya yeIsraeri vakatapwa nokuti havana kuteerera Mwari. Mwari akavaindisa kunhu vakatapwa navanhu vakanozara pasi pese rese. Vakatapwa. Kana muno varimo muZimbabwe. MaJews vakazara muno. Vakatapwa nokuti havana kuteerera Mwari. Saka asiye zvino kuna Jesu hazvichadaro. Oh iti amen vatendi. Hatichatapwi kunookaipa kana tatendeuka. Mwari wesungano ngaakuchengete. Mwari wesungano ngaende newe kwaunoenda. Mwari wesungano ngaakupe simba rokukunda mune zita raJesu Kristu. Bhaibheri nobva ratitaurira vaKorindo kutanga chapter 6 verse 19. Hamuzivi here kuti muviri wenyu itemberi yomweya mutsvene uri mukati menyu wamakapiwa naMwari. Hamuzivi henyu verse 20 nokuti makatengwa nomutengo nomutengo. Naizvo kudzai Mwari mumuviri yenyu uye mumweya yenyu iri yaMwari. Saka muviri yedu nokuda kwesungano yava tembere. Tembere ndo munogara chinhu. Ugaro hwaMwari. Ugaro hwaMwari hahugarwi nechirwere. Chirwere chiri mukati mako ngachibude nezita raJesu Kristu. Ngachibude. Sungano ngaikutaurire pamusoro pako. Iti uri waMwari, uri waMwari, uri waMwari, uri waMwari. Zvokuti chirwere chinobuda nokuti iwe uri waMwari. Hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah. Bhaibheri rakajeka pana. Ziva kuti ndakatakura kubwinya kwaMwari. Nokuti mweya mutsvene anogara mandiri. Oh hallelujah. Mweya mutsvene anogara mandiri. Saka ndakatakura kubwinya kwaMwari. Oh iti ndakatakura kubwinya kwaMwari. Number 2. Mwari zita rake rinotanga na El. E-L. Roreva ane simba. Ndi Mwari ane simba. Zvandiri kutsanangura izvi kaizvi ndo zvinopa kuti Mwari amutse vakafa. Ndo zvopa kuti Mwari aite kuti bofu rione. Ndo zvopa kuti Mwari aite kuti chirema chifambe. Ndo zvopa kuti Mwari amutse munhu afa. Ndo zvopa kuti Mwari aite zvishamiso zvose zvaungada. Nokuti zviri mukati make hazvisi kunze kwake. Oh hallelujah, hallelujah. Kana Mwari akapfuura nomunomu zvese zvinonaka. Murikundinzwa? Akauya kumba kwenyu kana mava muchirovana mucharovani futi. Mese munobva manzwa rugare nezvigumbu mava maregererana. Musati makumbira ruregerero. Musati makumbirirana ruregerero. Mava mafarirana nokuti Mwari auya. Nokuti Mwari anohunaku chete. Oh hallelujah, hallelujah. Bhaibheri roti namata kuti baba vedu muri kudenga. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvakunoitwa kudenga. Vamwe tikaona madzimambo achifamba neendroji yavo iyai tovatakomblena. Kana Mwari akapfuura nomuno nzvimbo dzese hadzikwani Mwari idzi. Navatumwa vanenge vakazara. Vamwe vachiridza bhosvo, vamwe vachitamba, vamwe vachiita sei. Mwari anofamba negurumwandira rokubwinya. Oh hallelujah. Munozviona kuna Isaiah chapter 6 verse 1. Anofamba negurumwandira yokubwinya kwake. Kunyange mutembere yake zvinhu zvose zvinoti kubwinya. Saka Mwari ndi Mwari ane simba.
haakwereti simba nderake. Ndiye akaita denga nenyika nesimba rake. Ndiye muridzi sebhaibheri nderangu, ndini muridzi waro, ndotoritakura nderangu. Ndiye muridzi wedenga napasi, saka ane simba guru kwazvo. Oh glory, hallelujah. Jeremiah 32 verse 8 inobva yatiudza iye Mwari mukuru, Mwari une simba, Jehovha wehondo ndiro zita rake. Haangori nesimba chete, anoita hondo nevanoda kugwa newe, anoita hondo nevanoda kunyadzisa. Vakakuposta paFacebook kana pamaWhatsApp avo, usavapindura, rega Mwari avapindure. Mwari paanovapindura anonokudubura tumabhizinesi twavo, ndokuti vangada kudiscourage rako, nokuti ndiMwari wamasimba ose. Taurai neni vatende, taurai neni vangwananana. Munoona, Mwari ndiMwari wehondo. Rimwe gore Mwari akandiudza akati nyika ndiye yangu nokuzara kwayo. Ndikaziva kuti Mwari akutaura kuti tora mastands kwese kwese amachechi. Handambotsvaga one yangu one stand kana one. Ndinotsvaga dzamachechi. But I think ndinofanira kutsvaga yangu kana kutsvagirwa navana vese vandakabereka. Hallelujah, hallelujah. Ndakabva ndapa declaration kumachechi edu ose ndikati tsvagai mastand. One chete ndo asina kutsvaga. But takabva tatenge yekugwera, tikatenge yekuchinhoi. Kuravinga takataona two, but handizivi chakazoitika. Hazvina kuzobuda zvakanaka. Nokuti Mwari ndiye muridzi. But haangori muridzi, anoita hondo. Anoita hondo namadhimoni ari muupenyu hwako. Anoita hondo nezvinhu zvinokunetsa. Anoita hondo nomunyama unofaka kuti unawo. Anoita hondo nazvo achizviputsira pasi nesimba rokubwinya kwake. Ita amen. Sheedzera tinzwe, sheedzera. Ndiro zita rake, akakurapa njere, ane simba pakubata. Saka hana munhu angaenzana naye pakuchenjera. Iwe unogona kuchenjera nokuverenga soko rake. Unogona kuchenjera nokudzidza kutaura sezvinotaura Mwari. Unogona kuva munhu akangwara nokuzara nomweya mutsvene, nokugara uzere nomweya mutsvene. Paunoverenga soko raMwari, uri kuisa simba raMwari mauri. Pawakazadzwa nomweya mutsvene, wakazara nesimba raMwari mauri. Saka paunonamata nendimi, uri kuwedzera simba mukati meupenyu hwako. Hallelujah, hallelujah. Simba raMwari anorishandisira zvakanaka kuti riropafadze vanhu vake, rikomborere vaakatenga neropa raJesu Kristu. Chaunofanira kuita chete kumira naye. Nyange zvikaita fanika wakupinda mumoto, woti Shadrach naMeshach vakapinda mumoto, vakazi maune here zvamunoramba kunamata chimwari changu? Vakati mambo raramai nokusingaperi. Kana chiri chimwari chenyu hachingachipfugamiri. Kana chinotsva nomoto it's okay, but tinoziva kuti Mwari wedu anotihwira. Hallelujah, hallelujah. Mwariwa unofanira kutoziva, haufaniri kufungira zvekuti kana ndichiziva kana ndinamati. Muri kundinzwa? Handizonamati Mwari ndihwirei. Aiwa, ndoziva kuti Mwari anondihwira. Ndivana kuti Mwari anondihwira. Hamuna zvamunondiita, Mwari anondihwira nezimaira. Nokuti Mwari akati anondihwira, anotondihwira chete. Oh hallelujah, hallelujah. Ndira kuti unzwe mutendi, Mwari haana kudanira kuti unyadziswe, akakudanira kuti upenye, nokuti iye anobwinya mukati make. Hallelujah, hallelujah. Ndiye ana maoko asingaperi. Maoko aMwari haaneti. Deuteronomy chapter 33 verse 27 to 29. Anokwira muchadenga kuti akubatsire, achiti kuvavengi vako paradzwa. Oh hallelujah. Anoda kuti unamate usimudze maoko ako, uti we muvengi wangu paradzwa. Hamene kuti vavengi vako zvinhu zvakaita sei? Zvinhu zvose zvakaipa zvinobva kuna Satani. Usanamata wakanangana nomunhu, nokuti mweya unorunzira munhu kuti aite zvakashata. Namata wakanangana nomweya uri sure kwomunhu. Asi Mwari akanaka, anobva ati ndinoparadza bhiza nomutasvi waro. Oh, namata kuna Mwari. Batinonamata kuti ndimi Mwari wamasimba ose, Mwari ane simba. Jehovha wehondo ndo zita renyu.
tinokupai mbiri, tinokurumbidzai. Imi makakurapa njere Baba, mune simba pakubata. Mangwanani ano tinokurumbidzai. Simba renyu ngarionekwe Baba, nokuti munosvinurira meso enyu Baba kuti mutione Baba, kuti mutiropafadze. Mangwanani ano ndinonamata simba renyu ngarionekwe muupenyu hwedu, maprojekti ese atiri kuita Baba vedu tadana nomuzita raJesu weNazareta. Penyai Baba, muvhenekere. Kundai nesimba roukuru bwenyu, kundai nesimba roumwari bwenyu, kundai nesimba rokukunda kwenyu, kundai nesimba rokubwinya kwenyu, kundai nesimba roumambo bwenyu. Imi muri mukuru, muri mutsvene, muzere noushe noumambo, muzere nokutonga nokukunda. Baba vedu naMwari wedu tanamata muzita raJesu weNazareta. Hakuna mumwe akafanana neni Baba. Tauya Baba, imi munotitakure namaoko enyu asingaperi, maoko enyu asinganeti Baba. Muvengi ngaanyaradzwe, muvengi ngaaparadzwe, muvengi ngaashayiswe simba nezita raJesu weNazareta. Vose vanosimudza musoro ngavanyaradzwe Baba, vaputsirwe pasi, varege kumukazve, varege kusimuka nomuzita raJesu. Gurai simba rezviuno zvavo, gurai simba rezviuno zvavo muzita raJesu weNazareta. Tinotenda Baba. Haleluya. Sabhaibheri bharatiyo, Mwari azere nenyasha. Ngati Mwari azere nenyasha. Mwari azere nenyasha nounyoro netsitsi. Saka unofanira kutotanga kunamatira nyasha muupenyu hwako. Usanamatira utsinye. Usada munhu anoda kutsiva, anoda kupfidzisa vanhu. Ayo, umwari hwaMwari kuzere nenyasha. Itafanika usipo, iwe uripo zvako. Vakutuke uripo zvako. Vakupfire mate upukute chete. Utisori kana ndakutadzirai. Oh, hallelujah. Zvinotora ndo umwari hwako. Unoda simba kuti Jeremia akufugamire ati hamdiwa ndikufarira. Itaizvi. Amen, amen. Amen kani. Amen vatenda. Amen, amen. Unoda kushandura here vanhu. Vanhu vatise vatinonga vanopenga. Funga akakupfira mate, ukangoti sorry, akakukava bhutsu, ukati sorry, asingakuzivi, anotiza. Muri kundizwa? Kana akada kurova ungovhara kuti sorry, ingandati sorry iwa. Patobvara kuti kuvhara kwacho kune kunomutumwa mukati. Hallelujah. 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 Munomfananidzo muBhaibheri. Kuno murume pachapter 13 yaSecond Kings. Muprofita akauya akati aritari inzwa izwi raJehovha. Mambo aipisira zvipiriso akati iwe, paakati iwe rwakadai wakaramba kudzoka. Nunga akaedza kudai akona harusi kudzoka, kutombotenderera kuti rudai akona chapter 13 ya Uzia ndiye akaitwa izvozvo. Mwari uyu ane simba guru kana tikaisa umwari hwake mukati medu. Ndinenge Bhaibheri rinoti hazviitwi nesimba kana nehondo, asi zvinoitwa nomweya waJehovha. Saka umwari tinotoutora tozara nounyoro hwaMwari azere nenyasha. Azere nenyasha. Mapisari mainobva yataura Jehovha azere nenyasha, ane tsitsi haachibidziki kutsamwa, ane ngoni zhinji. Bhaibheri rinotiudza kuti Mwari rudo harutsamwi. Chapter 4, chapter 13 verse 18 ya chapter 13 verse 4 ya 1 Corinthians. Rudo harutsamwi. Zvakandishamisa. Ndikati mai, rudo harutsamwi. Harutsamwi rudo. Iri tafu. Hallelujah, hallelujah. But zvinogoneka nokuti Mwari akazvinyora. Changu kuzvinamatira, kuzviverenga mazuva ese, kuzvitaura nguva dzese. Zviti Mwari haatsamwi, saka ina handitsamwi. Ndinoramba kutsamwa. Ndinogona kutaura nyaya nenzira yakanaka.
Oh, hallelujah. Ndogona kuva tough asi ndiri munyoro. Muri kundizwa? Ndogona kuva munhu akaoma asi ndiri munyoro. Ndikotaura nezvinyoronyoro. Pazvandiri kutotaura zvakatokuomera. Kuti wapenda black indoda red. Manje ndakaita era kuti ndazvinzwa. Ndokuregerera era yawakaita. Ndangoti uchinje kala chete yawapenda. Chete zvoga hapana nyaya. Handipengi, handipopoti, ndatotaura zvatokwana. Haleluya. Ini ndoda kuti Mwari andibatsire. Ndoda kuti Mwari andibatsire. Rasha hasha dzongotasa munhu waMwari. Oh, haleluya, haleluya. Saka Mwari azere netsitsi, azere nenyasha. VaEfeso chapter 1 verse 7 unoti Mwari netsitsi dzake zhinji dzaakadziwanzira muna Kristu mwanakomana wake. Verse 5, 6 na 7 ya Ephesians chapter 1. Mwari ane nyasha zhinji kwete zvishoma. Usafunga kuti Mwari anouraya vanhu. Ai, munhu anotourawa nezvivi zvake. Oh, hallelujah. Vanhu vazhinji vanourawa naSatani. Vanhu vadiki vese vamunoona vanofa vaya madhimoni ari kuvauraya. Asi Mwari. Vese vanofa vari vadiki vese ndiSatani. Kachiti vadiki tora vanhu vanofa vari 120, vari less than 120 years. Ndio chiga chaMwari. Saka vanhu vazhinji vari pasi penyika vanofa vari vadiki. Vanofa vari yangu. Kufa uri 70 years, wafa uri kamwana. Kuna Mwari. Hallelujah. Oh, amen, amen, amen. Ndakona kupemberera kuti ndatosvika 50 years. Oti we Moses aizozvia sei? Paakanga ari 8 years Mwari achiti uende unosunungura vanhu kuIjipita. Achibva apedza 40 years achifamba nawo murenje. Mune zuva rinopisa. NdiMwari ane nyasha zhinji. Hallelujah. Munhu kana achifa anourawa nezvivi zvake. Zvakaipa zvawakaipa zvichamuparadza. Psalms 34 verse 22. Zvakaipa zvawakaipa zvichamuparadza. Kwete kururama kwaMwari. Ayo zvakaipa zvake ndozvomuparadza. Number 4. Mwari ane ngoni. Mwari ane ngoni. Umwari hwake Mwari. Ngoni panapa. Zvira kuti kana Mwari akaona ane dambudziko, haangoti shame akomana. Mukomana aizvidemba nokuti aiva mupfupi ari muservice. Muparidzi akati kuno mukomana mupfupi panapa. Mwari ari kukurebesa so. Unga uchingochema nguva dzese. Nokuti akachema zvakanzwika naMwari zvikanzireba nezita raJesu. Aibva ati Mwari anorebesa vanhu. Oh, hallelujah, hallelujah. Tinomukomana akanga akaonda muchechi. Handisi zvanoda kutaura zita rake. But nunga vaMwari munomu vanomuziva. Vashomani of course. Vana Jeri vanomuziva. Akati mufundisi ndamatendero okora uyu. Mumuri make ndo chidhafu chakasimba. Akareba almost kureba sendi. But ane body yakanaka yakadhafuka so. Hakuna akadhafuka sai. Nokuti Mwari ndiwe minana. Oh, hallelujah, hallelujah. Ndiri kuti ngoni dzaMwari hadzisi kuti shema. Kuti zvinongoda dhora chete. Museche hapana kana ane dhora pakati penyu. Manje yaramba kushuta. Yashota ne 10 bond. Chinhu chotoenda Mwari adaro. Chinhu chotoenda. Mwari adaro. Kana Mwari akakunzira ngoni anokupa mahara. Oh, hallelujah, hallelujah. Nokuti Bhaibheri rinobva ratitsanangurira kuti imi makanaka uye munoita zvakanaka. Ndidzidzisei mitemo yenyu. Munoona ngoni kunaka kwaMwari kwaanoratidza pamusoro pako. Kunaka kwaMwari kwaanomwaya pamusoro pako. Usafunga. Ndiri kutaura iwewe. Ndiwo wandiri kunzwa. Usafunga zvakaipa zvomunzinza rako rawakabva. Kana munhu ava muna Kristu
ava chisikwa chicha, zvinhu zvakare zvapfuura. Enda unotaridza kuti chinhu chicha chinhu chakaita sei? Chachisipo, hachina mupenge chiripo, hachizoripo futi chakadaro. Oh, hallelujah. Tinotoshandura upenyu hwedu nokushandisa simba resoko raMwari. Oh, glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Saka Mwari ane nyasha. Mwari anononoka kutsamwa. Zvinhu izvi zvandiri kutaura izvi ndozvopa kuti vakafa vamuke. Ndozvopa kuti minana iitike. Kana vanhu vakafamba muutsvene, vanova nyoro, vanofugamira Mwari. Havangonamati mugamtree Sunday to Sunday, year to year. Vanongoya ndiani wakaona anonopira akamira. Wakamuona kupi? Hakuna. Ndauti unzo yomutende. Iwo wakatengwa neropa raJesu Kristu. Bhaibheri inoti anononoka kutsamwa. Zvira kuti ano moyo murefu. Mweya waMwari wakareba. Mukabatirana umwe akaenda kumabvazuva, umwe achienda kumadokero, hamumbopedzi kuudhadhamura. Ndiye motozoneta moti hausi kupera uyu. Uri kuramba kupera, unenge uri kuwedzera patiri kuudhonza. Mweya waMwari wakareba. Ah, hallelujah. Unogona kuva nomoyo wakareba nesarudzo yaunoita. Bhaibheri inoti zvino kuchibereko chomweya, vaGalatia chapter 5 verse 22. Zvino chibereko chomweya ndihwo rudo, norugare, nokuzvidzora, nomoyo murefu, nomoyo munyoro. Saka chibereko chomweya chibereko. Saka zvinhu zvatiri kudzidzisa izvi zvibereko zvatinofanirwa kudzvara mukati medu. Izvo ndiri kupa imodzi dzokuti munodzvara. Unodzvara mwanangu, wodzidzvara, wodzitaura mazuva ese, wodzinamata palanchi usati wadya, wodzitaura futi manheru, wodzitaura. Ukapedza gore uchidaro, unoona watoshanduka, unotoshamisika. Unotoya vachikudena, wonza usingakomendi, uchitoti sorry hei. Uti vanhu vachitoti uri kuvajaidza uti kana ndo zvakaita baba vangu, ndina Mwari mukati mangu. Mumwe munhu ngati haleluya. Mumwe munhu ngati ameni. Mumwe ngati kubwinya. Ndira kuti muone kuti anononoka kutsamwa. Kubwinya kwake ikoku kunonoka kutsamwa ndo kunopa kuti aite zvishamiso, aite zvisingagoneke. Unogona kuita zvisingagoneke ukatanga kuona umwari hwaMwari mukati mako. Unogona kuita minana ukatanga kuona zvishamiso zvaMwari mukati meupenyu hwako. Mwedzi uno mwedzi wechipfumbamwe, mwedzi wokubereka. Bereka nezita raJesu weNazareta. Toda gore rinouya time ino, toda kubata vazukuru muno, toda kubata vana. Haleluya, haleluya, haleluya. Taramba vasingabereki, tinomudana kuti auye. Taramba vasingabereki mupfungwa, vasingabereki namaoko avo, vasingabereki namakumbo avo, vasingabereki nechizvaro chavo. Inhaka yawakapiwa naMwari. Mwari akati berekai muwande, muzadze nyika, mubate ushe pairi. Taramba vanongochema vati nhamo yangu, nhamo yangu. Una Jesu akamuka kuvakafa. Zvauriwa usati wafa uri mupenyu. Una Jesu akakunda rufu, una Jesu akakunda guva. Unobuda chete nezita raJesu Kristu. Oh, hallelujah, hallelujah. Number 6. Azere. Mwari azere. Azere Mwari. Kuzara kuya kuti ane zvakawanda Mwari. Zvinhu zvataverenga pamusoro zvakazara Mwari. Psalms 104 verse 24 inobva yati nyika izere nepfuma yaMwari. Nyika izere nepfuma yaMwari. Goriti nyange vakamaina havamboripedzi, nyange vakauraya vanhu havamboripedzi. Vanhu ndivo vachatopera iro risingaperi, nokuti nyika izere nepfuma yaMwari.
hauna chikonzero chokushaiwa muzika izere nepfuma yaMwari. Enda unoinvesta time yako muprayer. Tinodzidza kuzvivharira mumba ndakumbonamata kwakutora baba vedu vari kudenga kwakunamata stage by stage, section by section. Hakuna kufugama futi nokuti kana usina kuzvijaira unorara. Satani anouya kuzokubatsira kukotsera nokukurumidza. Wozobva paya makumba akurwadza watoita zvekutomutswa. Namata uchifamba famba kutaura kuna Mwari. Hazvine kuti zvomu yako idiki diki, tenderera ipapo. Ndaimbogara muBoy Sky kudara Hudson Park ndo mandairocha. Saka ndaitenderera imomo muone room imomo mubhedha uko kusina space. Ndaitenderera imomo ndichara ndichinamata. Usatsvaka comfort kautori neyati uda panze pane mhepo. Of course kumaraini uko unozonzi pamuhoro norora unotomira mumba maunogara. But kana kune jurawo unopinda mujurawo mwako uchinamata urimo. Unamata urimo. Kunamata kotoda lot of effort. Oh hallelujah. Kotoda kuzvipira. Mumusi unoyo wakaneta kana unoyo wakaneta geza. Kana uchigara mudhuze muno usina mvura manya kuchechi. Uyo ukumira ndira kumbogeza umanya unobvura svawo wogeza wozoenda kumba kwako warowa svawo kuti ugononamata. Oh hallelujah. Tsanya nokuti nyika izere nepfuma yaMwari. Nyika izere nokubwinya kwake. Kubwinya takatsanangura chitanga zvoreva unaku hwaMwari, zvoreva kurema kwaMwari, zvoreva kukudzwa kwaMwari, zvoreva mari yakawanda, zvoreva pfuma zhinji yakakukomberedza. Oh, iti amen vatende. Iti hallelujah. Haingorevi vanhu varombo vari kukamirira kupiwa kuita zvinhu zvokupiwa. Ayo ndakaramba muupenyu hwangu ndakaramba. Ndiri kunzi watsitsi handisi wetsitsi, ndakatengwa neropa raJesu Kristu. Hallelujah. Handipfeki zichke. Ndakazwa dzimwe hama dzangu dziri kumwe dzaipota hama dzokumwe ina handina hama iri kunze pedyo kundiigira masekend hand ndikati ina handidi ndiri too special. Ndakatengwa neropa raJesu. Kana ndotenga kana ndopiwa hembe second hand ndotoda hembe yomunhu waMwari. Munhu andoona kuti ari kushandiswa naMwari. Ane zichechi zihombe risingagoni saka ndakapfeka iyi. Risingagoni kuvere zvokuti rakakura neupstairs, chikoro, university, primary school, name it. Ndo kwete munhu asingatozivi kuti akafira kupi. Oh hallelujah. Munoona kana muda kusvikira zvinhu zvaMwari kune zvinhu zvamunotodraw line mutsetse kuti namai vangu uko handiendi uko nyange zvoti kana muchiona ndafenda uku it's okay but uko handiendi. Uye kana ndikafenda musazondiyambutsa kuenda uko. Oh hallelujah, hallelujah. Kana tikasava nekuzvipira kwakadaro tinoramba chikutenderera. Madhimoni haasi soft. Ndodzinga madhimoni kani. Ndinova ndaidzinga musuno. Oh, iro rakatinetsa. Ndina pasimo. Ndiraitaura zvinoshamisa. Because ndaiziva zvangu. Unoona, haindi zvokumhanya. Ndaiparidza musi weFriday kuti vanhu vanonakidzwa nezvinhu zvisingagutsi. Kugadzirwa misoro hakugutsi. Kupfeka jini rakabvaruka hakugutsi. Muri kundinzwa? Kuchena kupfeka shangu inoti afanika ichataura hakugutsi. Kupfeka kamubhedhi kanenge komufana iwava baba zviya hakugutsi. Unoda zvinogutsa chaizvo. Zvaunobereka ndizvo zvinogutsa chaizvo. Zvimwe zvese zvokunze izvo hazvigutsi. Nyange ukagerwa musoro wakaita cross mumusoro hazvigutsi. Unoda uvapo hwaMwari chaihwo unohuwana wamutsvaga. Oh hallelujah, hallelujah. Amen, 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 amen.
gore rino kuwanda kwaMwari ngakuuye pamusoro pako. Ukuru hwaMwari ngakuuye pamusoro pako. Jehovha ngaakupe zvakawandisa, nokuti ndiMwari wezvakawandisa. Ndiye chipavhurire. Akataura kuna Psalms 23 verse 5 zvikanzi Jehovha akadira mukombe wangu ukapfachuka. Ndisireka ndione. Psalms 23 verse 5. Ndi David uyu anobva ataura kuti Mwari wamasimba ose anondigadzirira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachukira. Anenge asingazvione here Mwari? Anobva achingodira so, zvinoteukira nokusaiti achingodira. Ndokupfuma kwaMwari. Pfuma ngaipfachukire muupenyu hwako. Sangana namatargets aunoda kusangana nawo nezita raJesu Kristu. Mwari ngaaite kuti zvipfachukire. Vanhu vaunotendeusa ngavaite kupfachukira. Uzadze chechi yoga. Ini ndine chokwadi kuti ndikanoverenga vanhu vandakatendeusa. Even vari muchechi izvozvi, hafu yechechi ndozadza ndoga. Vanhu vandakatendeusa. Inzwa, haikuna kungopfachukira chete kuMwari. Inda unopfachukira kuno moyo waMwari vanhu. Number 7. Mwari ane tsitsi. Tsitsika zoreva rudo rwesungano. Rudo rwesungano. Hallelujah. Rudo rwesungano ndozvazvinoreva. Iri isoko rechiHebrew rinonetsa kutsanangura. But rinoreva rudo rwesungano, unaku hwaMwari. Hallelujah. Muri kundinzere vatendi? Unaku hwaMwari. Mwari ano unaku, ndotsitsi dzaMwari. Ano unaku hwake hwaanoda kukupa iwewe. Newe vano unaku mauri. Hallelujah. Ishe Jesu vakati zvinobatsirei kana muchimhoresa vanokumhoresa, kana muchipa zvokudya vanongokupai, muchipa vanongokupai. Vamunoziva ndo vamunomhoresa mapedza chechi. Zvinobatsirei izvozvo? Makasiyenei namahedheni. Fanana nababa venyu vari kudenga, chapter 5 ya Matthew verse 48. Fanana nababa venyu vari kudenga, vanonisira mvura vakanaka nevakaipa, varoyi nembavha nevauraya munhu. Mvura haijambi ichiti akuraya munhu obva yajambi yobva enda. Haidaro. Mwari ane sungano nevanhu vaakasika. Ane sungano nezvisikwa zvose. Ndosaka akatuma Jesu akavafira pamuchinjikwa. Iti hallelujah. Iti amen, iti amen. Saka Mwari azere nokunaka. Haana kunaka chete pana akazvisungirira kwauri. Kuti pese pauri iye aripo. Zvese zvaunoda kubatsirwa iye anokubatsira. Zvese zvaunoda kuti zviitwe anoenda mberi kwako, anokuzarurira suo kuti zvikunakire. Hallelujah. Vanhu vanga vachikuseka, vanozoshamisika wava mberi kwavo, vavakuseka newe, vavakuti hatomuziva. But paunga usati wava munhu zviya anokudza, vanga vasina kumhoresi. Izvi vakutozviintrodusa. Iva takatokura tose. Iwo wakanyarara. Iwo uchazoti isiyana inini. Hawana moyo murefu. Hauchatsamwi. Hawane tsitsi mauri. Hawane ngoni. Hawane simba raMwari rinogara pamusoro pako. Saka vaEfeso inobva ati akatitemera kare. Efeso chapter 1 verse 5. Akatitemera kare kuti muna Kristu Jesu tiite vanakomana vake, sezvaakafadzwa pakuda kwake, kuti kunaka kukuru, muri kunzwa,
kunaka kukuru kwenyasha dzake, kurati dzakangotipa hake mundikani wake, kurumbidzwe. Saka Mwari anoda kuti patioratidza unaku hwake, patioratidza ukuru hwake, iye arumbidzwe, iye apiwe mbiri noushe, apiwe simba nokutonga. Mangwanani handizivi kuti wakamira papiwe, pamwauya pano hausati wambotendeuka. Jesu akakufira pamuchinjikwa, Jesu akatakura zvivi zvako. Hauchanidi kuramba uri mutadzi, nokuti akakuitira nyasha zhinji zhinji. Akakudana nezita rake kuti utakure kubwinya kwake, uende kumba maamune nhamo nourombo, utaure kuti muno munogara Jesu, nokuti Jesu anogara mandiri. Nhamo yotanga kutama, vanhu vatange kupupura kuti kubva paakatanga kuenda kuchechi, zvino pano zvakatanga kushanduka, nokuti Mwari wedu mukuru. Kana uri pano usati watendeuka, tikota musiso wedu tose, usati watendeuka, unoti ndoda kutendeuka, ndoda kuti usimudze ruoko rwako uri pauri ipapo, kuti mufundisi namatai neni, ndoda kukunamatira. Zvatinonamata, nichinamata nezita rako, kuti Mwari akuitire zvakanaka. Kana uripo usati watendeuka, rusumudze kuti mufundisi ndoda kutendeuka, ndoda kumutora Jesu. Rusumudze, simudza. Unotoita sarudzo yako. Ivo muri matwin, hamufi zvakafanana. Mwanofa mwachisara, mwachienda kugehena. Unototendeuka woga, unoda kutora Jesu. Mwari ngakurufadzei. Kuno umwere sabuda muno usati watendeuka. Tendeuka. Iwe Jenami. Iwe watendeuka here iwe? Kana usina kutendeuka unofanira kutendeuka. Ndinotozvinzwa, kana usina kutendeuka unofanira kutendeuka. Mwari anogwira parufu. Rundinzwa, kana usina kutendeuka unofanira kutendeuka. Mwari anogwira parufu. Sakujairira Mwari haisi shamwari yako. Rundinzwa, haana zvanga achita zvakashata. Vamwe pamwe zvanga achita, but Mwari ari kumudana. Rundinzwa, kana usina kutendeuka, take the chance. Take the chance. Kana usina kutendeuka unofanira kutotendeuka. Most likely hauna kutendeuka. Ndiri kuzvinzwa mandiri. Unofanira kutotendeuka. Unotouya pano, nokuti kutendeuka usarudzo dzandinotora. Haasi mafeeling. Itaimboenda kumachechi, taida kutopikira isu. But kupikira nokutendeuka zvinhu zviri zvakasiyana. Kuenda kuchechi nokubatidza mamisa zvinhu zvakasiyana nokuziva Mwari. Nokuti Mwari anofanira kuzviratidza kwauri. Haufaniri kuzikamwa nechechi, unofanira kuzikamwa naMwari. Neuchiziva kuti Mwari ndomuziva zveshuwa. Ndakuti wasimudza maoko amufambi uyo kuno mberi. Simukai. Ngativaomberei maoko. Ngasimukai chose ngasimukai. Fambai. Wasimudza maoko uyai munamate nemi. Iwe kana usina kutendeuka, famba. Uya utendeuka kana usina kutendeuka. Famba. Inzwa, handizivi zita rako zvangu. Inzwa. Mwari anogwira parufu. Rufu runorundira vanhu. Haunidi kugwara kuti ufe. Unonzwisa? Kana uchirota rufu haucharuroti futi. Nokuti unenge watendeuka. Kutenda muna Jesu kunogwira vanhu parufu. Ndinokwanisa kuverengerai vanhu hobho vakafa varamba kutendeuka. Rimwe zuva Saturday handipofunda akakanona nyaya iyo. Munhu wangu akanga ari bosi wangu kubasa. Ndaipa pupurira akauya akadhakwa yaiva Saturday taiti half day kana vana kuti yes kan Morrison. Uri sei? Morrison abva aramba kutendeuka. Ndikatendeuka kan Morrison. Chii chaunochida? Fambai muzomira pano. Imi muyai pamutu. Madzimai mutokura kamuchechi. Saka mamuri vana adiki vasikana mutokura. Mirai inyu muri papo mama. Mirai muri papo. Vei mberi papo. Vai mchechi. Famba jeri. Abva aramba.
ndamunyengetedza iwe makuseni iwayo usati atanga basa. Tapedza basa ndamunyengetedza futi iwe mapfumo mani uri kundinetsa andozviona next week. Saturday iyoyo kuma7 akabva urawa mufakoso. Akabva urawa namatsotsi kuma7 kwakusina rima kwaiva nechiedza. But akaramba chiedza chinonzi Jesu. Rima rikati uya tienda nemi. Ndinokupai mufananidzo hopo. Hopo yavanhu hopo. Nokuti Mwari paanodana vanhu anovabvisa kurufu achivaunza kuchiedza chake. Anovabvisa mumakomba anonyudza achivaisa kunyasha dzake. Haasi iwe Mwari haana chaanoshayiwa. Vanhu vese ndevaka nezvese zvimacheya izvi zvese izvi, but haana basa nazvo. Mota dzamunoda marara aya haana kana basa nadzo idzi. Anoda vanhu ndo vaakasika nomufananidzo wake. Hati kuti munhu wana aende kugehena. Ndikatapedza kunamatirai kamuna manidzi munanyora pasi mwakanda mubhasiketi tokunamatirai. Even imi vari muchechi tinaona unonamata chipiri tonamata panapo kutanga na 9 o'clock tonamata pano totonamata chaizvo navamwe vafundisi vamwe vachechi akasiyana siyana. Techinamata pano ufundi navamwe vatendi vari muchechi techinamata. Unokwanisa kuti joina unamata nesu tonamatira zvamunoda. Ndimwari anonzwa minamata. Haleluya. Sanda kuti munamate kuna Mwari nega muchimuudza kuti Mwari ndauya kwamuri ndinopa upenyu hwangu kwamuri. Jesu ndiri kuzvipa upenyu hwangu kwamuri. Sanda kuti unamate. Zvakatonaka kufugama kuti Mwari ndauya noupenyu hwangu. Ndauya kuzonamata imi. Ndoda kuti Jesu mupinde mandiri munditonge. Saka fugamai munamate. You can kneel and pray. Fugamai. Imi muri mberi. Namatai mega masoko enyu. Zvitaurirei. Kana vari mberi kwenyu vado kufugama it's okay. But fugamai munamate. Taurai kuna Mwari. Kereke ngatinamate. Ngatinamate. Vanamatirei vavo. Kuti Mwari vaponesei. Baba zviratidzei mukati muupenyu hwavo. Baba zviratidzei mavari. Kubwinya kwenyu kuonekwe mavari. Muzita raJesu. Nesimba riri muna Jesu weNazareta. Tinotenda Baba, tinotenda. Muzita guru raJesu. Baba tinonamata. Avauya kwamuri. Ndi mune simba rokuponesa. Avauya kwamuri. Mune simba rokuraramisa. Avauya kwamuri. Mune simba romuchinjikwa. Muchinjikwa wa Jesu akamuka kuvakafa. Baba ndanamata. Sumudzai zvenyu maoko enyu. Sumudzai zvenyu maoko enyu. Sumudzai maoko enyu kuna Mwari. Taurai asimudzei zviri muota chaizvo. Nokuti chibayiro kuna Mwari. Asimudzei kwaari. Muti Baba ndauya. Mwari muberekesi. Mwari muropafadzi. Mwari mukomborere. Mwari mubatsiri. Mwari mudzukunuri. Muzita raJesu weNazareta. Tauya Baba naava pamberi penyu. Baba ndimi munoponesa. Ndimi munonatsa. Ndimi munodzukunura. Ndimi munopa upenyu Baba. Tiitirei nyasha. Mwari wenyasha zhinji zhinji. Ngadzionekwe mukati meupenyu hwedu. Ngadzionekwe pamusoro pedu Baba. Ngadzionekwe mudzimba dzedu. Mwari wenyasha zhinji zhinji. Muzita raJesu weNazareta. Tinotenda Baba. Tinotenda nokupa rumbidzo. Tinotenda nokupa kukudzwa. Tinotenda nokupa ushe nesimba. Tinotenda nokutonda nokukunda kwenyu. Muri mukuru Jesu, muri mutsvene. Nyasha nengoni ndezvenyu. Tinotenda Baba. Muzita raJesu Kristu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen. Simukai. Simukai zvenyu. Vanonokubatsirai. Mwedzi uno mwedzi wokubereka. Vana mai vese vasina vana vanofanira kuvaita. Vaya vanga vachiedza kuita vana vakamboita vana vanofanirwa kuvaita. Oh hallelujah. Vese vanga vaneta nourovha vanofanira kunoshanda
Uti Mwari ndi Mwari anoberekeza. Oh, hallelujah. Vanga vajaira kuhwara vaya. Vanofana kuti bye kuzvirwere. Mwari ngaakuberekeze utano. Ameno chauri kuda kuna Mwari. Notuzonamata. Kuti Mwari ndauya. Utsanangura nyaya yako. Anonzwa Mwari. Uya unamata. It's okay. Uya unamata. Uya uzopa offering. Uri mukomana akangwara. Muombere maoko. Muombere maoko. Ndotuzotaura wega kuna Mwari. Chimwe chinhu chachaita mwaka wose unoyu kunamata. Ndichakudzidzisai kunamata. Kudzidziswa kunamata hakubvi kuBhaibheri. Kunonamatwa. Kunonamatwa. Hakuitwi nyaya. Kunonamatwa. Hakunyaragwa hauvhari miromo. Unoshama muromo. Wototaura kuna Mwari. Uchifunga. Hallelujah. Mama watofuga makari. Maashanda ukuona itapedza chechi. Ngatinamate. Let's pray. Vana kuzonamata mberi famba. Dzidza kufugamira Mwari. Pambo uya munombofugamire nasi. Mufugamire Mwari ndo wavavinga. Namata kuna Mwari. Tinokupa imbiri. Tinokutendai Baba. Tiri kukumbira Baba. Tiratidzei kubwinya kwenyu Baba. Muzita raJesu. Tizive nzira dzenyu. Nesimba rapamuchinjikwa. Nesimba rayakatida. Kuti Mwari wacho wedu Jesu Kristu. Baba wokubwinya kukuru. Tipei mwoyo wokuchenjera Baba. Mwoyo wokuzarupa kuzivai. Tizarure meso mwoyo yedu Ishe. Muzita guru raJesu. Batinonamata. Ukuru ndo bwenyu. Ushe ndo bwenyu. Umambo ndo bwenyu Baba. Kutonga ndo kukunda ndo kwenyu. Muri muchene muri mukuru. Takumbira kuti imi Mwari wacho wedu Jesu Kristu. Baba wokubwinya kukuru Baba. Tipei mwoyo wokuchenjera Baba. Tipei mwoyo wokuzarurwa pakuzivai. Andanamata. Zarurai meso mwoyo yedu Jehova. Tizive kuti kudana kwenyu kune tariro yei Baba. Muri Mwari wokubwinya. Baba tanamata nezita raJesu. Nesimba rapamuchinjikwa. Venekerai meso emwoyo yedu. Venekerai Baba. Imi muri chiedza. Penyai mukati medu. Moto wenyu ngaugare pamusoro peRoyal Impact. Moto wenyu ngaubatidzwe pamusoro peRoyal Impact. Baba garai nomoto wenyu pamusoro pedu na pamusoro peupenyu hwedu. Muzita raJesu weNazareta. Baba kuti tizive kuti kudana kwenyu kune tariro yei nefume yekubwinya kwenhaka yenyu Baba pakati pavakaitwa vatsvene. Noukuru hwakapfuurisa hwesimba renyu Jehovha kwatiri isu tinotenda Baba. Nokubata kwesimba renyu guru tiri kunamata. Toda kuziva simba rokubata kwenyu Baba. Simba renyu guru rokubata toda kuriziva Baba. Muno muRoyal Impact. Muno matinousangana Baba. Tichinamata kudzimba dzavana venyu Baba. Kudzimba dzavatendi. Kuma business avo Baba. Baba patinofamba patinosangana navanhu vasingakuzivi Baba. Vaone simba roukuru bwenyu. Simba rechikuru chenyu Baba. Simba romuchinjikwa waJesu weNazareta. Riratidzwe. Rionekwe. Ribatikwe mukati moupenyu hwedu. Baba tanamata. Vanga vakashuva, vanga vachishuva. Vanoone zvinhu zvavanga vachida Baba. Ngavazvipiwe naJehovha. Mwari wezvakawandisa. Onekwai muRoyal Impact. Baba ndonamatira zvishamiso. Ndonamatira zvishamiso Baba. Zviratidzo Baba. Zviratidzo zvemari. Zviratidzo zvedzimba. Zviratidzo zvokufambisa namarudzi azvo. Zviratidzo Baba. Muzita raJesu akamuka kuvakafa. Imi muri muchene Baba. Muri Mwari azere nenyasha. Mwari azere nengoni. Mwari azere nobushe nesimba.
ngarazere nokutonga nokukunda tadana tanamata nomuzita rajeso rotuza darida ramireki zikirida sumereke zikiria rokuzukuria rakizanda randirato sike reke sike rotuza dirida sanderika rameraki samaranda rondoru kuzada zukereke zikiria raja zemariki zuturia moto wenyu baba gaukare pama Royal Impact Churches gaukare pamsobonele Royal Impact moto wa Jehova moto wa Jehova gauonekwe gaubude kuna Jehova uparaze babengi moto wa Jehova gauparaze babengi moto wa Jehova gauparaze babengi moto wenyu baba baba ndana matatinyirayi fundusai babengi fundusai basakarama gabafunduswe mutsindo wa Jehova gaunzwikwe mundunzurose baba mundunzurose reharare mutuma wa Jehova ganzwike nezita la Jesu ganzwike nesimba la pamuchinjipa ganzwike nesimba rimuropa la Jesu tinotenda baba tinotenda hallelujah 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 thank you Jesus Dimi Mwari Baba Dimi Jehovah sumuka natsoka zako sumuza maombi ako kwa Mwari Baba Mwari Baba Jehovah kana uri mudzimai uchitendeka kuita vana uyaumira muri Mwari Baba ndimi Jehovah, oh Mari wetu gano, ise tosimuta, sare, ise kwako ndimi Jehova sama simba ose ise tosimuta ise Hallelujah.
taura nendimi, simudza maoko taura nendimi. Sandari, kana usingatauri nendimi taura namasoko ako. Kuti Mwari makanaka, Mwari makatendeka. Hakuna akafanana nemi. Ngoni dzenzi dziri pamusoro pangu. Dzenzi dzinonditeera. Dzenzi dzinondifuka. Muri mutsvene, muri mutsvene. Baba vedu tanamata. Mangwanana ano tanyengetera. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Muzita raJesu. Oh, thank you, Jesus. Uri panapa. Ndambozvinzwa pandazviedza izvi. Thank you, Holy Spirit. Une chinhu chawava nenguva uchida. It's a long time. But somehow hachisi kusvika kwauri. Hachisi kuuya. Handisi kuti chii chaunoshuva. But waone nguva uchichishuva. Ndakuti uye pano tikunamatire. Patinopa soko raMwari zvezve muridzi wenyaya anoiziva. Saka zvezve haikuna kutarisa vamwe vanhu. Ngozviziva iwewe. Whatever it is, simudza maoko ako. Baba muzita raJesu. Toda asha surika. Ndimunobvisa kuzvidzwa nokunyadziswa kwedu. Muzita raJesu Kristu. Amen. Uyatinzwe lesi. Muri Mwari Baba ndimi masimudze maoko ndimi Jehova namana zokusangana naMwari. Haleluya, haleluya. Ishe ndimi Mwari Baba, ndimi Jehova samasimba wose, Mwari samasimba wose.
taura nendimi uti mbiri kwamuri Jesu. Imi munoita zvinoshamisa. Taura kwari iti mbiri kwamuri Jesu. Imi munoita zvinoshamisa. Mwari muiti wezvishamiso. Mwari anotisunungura kubva kusimba rawakaipa. Mwari anotidzukunura noukuru hwoumwari bwake. Mwari anotipa rugare noukuru hwoumwari bwake. Baba vatsvene ndinonamata muzita raJesu weNazareta, muzita raJesu akamuka kuvakafa. Uvapo hwenyu muno Baba, uvapo hwenyu mukati muno, uvapo hwenyu mukati muupenyu hwedu, uvapo hwenyu Baba. Tinonamata muzita raJesu akamuka kuvakafa. Haleluya. Sanderema sukuri marakisite sandiria randiria ngoweva maoko ako kuna Mwari. Chaweva kwari aweve uchitaura masoko nokoza ngoti makanaka Baba, makanaka Jesu, makanaka mponesi, makarurama Jesu, makarurama mponesi, makarurama mponesi, makanaka Jesu. Oh makanaka randarama randaria randerema zotarandereka sandaria sondarama randereka sandarama rande randiria randarama randerema sukuria randereke sanda rondereka sandarama randa randa kondetela randereke sandarama randa rondiria randereka sandarama zondiria randereka. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Zvinokosha kudzvara kuna Mwari. Mwari anotaura navanhu. Pakauda zvinhu kuna Mwari, dzidza kudzvara, kupa. Une target yawakananga. Unotori murayiro waMwari wokupfuura napazvinhu zvinokukunda. Kana ukapa zvisingakwani, Mwari anokupa zvinokwana. Ukapa kuna Mwari zvisingakwani zviyazvi, zvaungoda kuti zviite ona kuti hazvisi kuita, wobva waenda wondoti Mwari handina simba izvi. Mwari anouya wokupa, unotopa nokuvimba naye. Hautarisi kuva nokuti uchiverenga ukona kuti nongava ndo vangandipa, ava ndo vanenge vakadai. Mwari anokuitira kuvanhu vausingambutarisiri. Haleluya. Ndiri kuzvinzwa mukati mangu. Kana Mwari, indakadzidza kuti kana Mwari achindiudza kuti ndiite chinhu, nyangwe ndisina muruoko, ndisina kana idea ndochiwana papi, ndochiita. Pandotanga kuchiita anobva andipa. Vanhu vaya vanoprofita, vanopa marudzendi muchechi vachiita seka zvandinoita izvi, zvandiri kuita izvi. Mwari anongondipa kahint picture. Pandongoshama muromo wangu anobva andipa picture yose. Thank you for listening to this life-changing sermon. Make sure you don't miss these life-changing teachings each and every Sunday. If your life is being transformed, visit our Facebook page and share your story with us. Don't forget to click the subscribe button. #You're a king and a priest.